Right, muri yeZimbabwe makadini zitandi Elder David Kanjanda semazuva ose pano paUtindi TV. Right, mazuva ano tine nyaya dzatiri kufamba nadzo nhatu. Nyaya idzi dzinotibate, dzine kakurwadza, dzinosuwisa. Tine nyaya yaWayne, uyo mukomana akatsvagwa mazuva anoita 10 achitsvagwa asingaoneki kunzi aripi, akazoonekwa ari mumvura murwizi rwaOdzi, number 1. Number 2, tine nyaya yevasikana vanakisha, vanasikana vaive kubudirwa vachitaura vachinongedza hama nevagarisani vemunharaunda, vachipomera huroyi vanava vachitaura vakabudirwa. Then yechitatu tine nyaya yemhuri yekwaGwizo. Nyaya iyi yakapinda mudare raChief Marange pamusoro paJokonia Gwizo, baba wavo vakashaika akaonekwa akachekwa asina gurokure. Nyaya dzese dziri pano paUtindi TV. So isusu nhasi zvandaita panapa ndauya kuzombokupai maupdate kuti tirege kuramba takanyarara. Ndoziva kuti muri kudzifolowa, munoda kuzwa kuti yana Kisha yava papi, munoda kunzwa kuti mhuri yekwaGwizo yava papi, munoda kunzwa kuti nyaya yaWayne yava papi. So nyaya yaKisha nenyaya yemhuri yekwaGwizo ndichakusiyirai madzibaba Andrea vachikutsanangurirai kuti izvezvi tava papi, nechikonzero chekuti nyaya yaKisha iyi neyemhuri yekwaGwizo dzese dzakazouya dzichipinda mudare raChief Marange, asi dzatubuka dzichibva nekuna madzibaba Andrea uko. Handitika. So yaWayne, sekuziva kwenyu kuti mwana paakaonekwa ari murwizi mwaOdzi, mapurisa akauya akaita basa rawo, akatora mutumbi ukaiswa kumochari. So nhasi ndangoya kuti ndikupei date riri kuitwa postmortem musi wa 27 July 2026, ndo pachaitwa postmortem yekuonekwa unzi chii chakakonzera kuti mwana uyu afe, nekuti pari kutaurika zvakawanda wanda, pane kunongedzana, pane kufungirana. Mubvunzo nevanhu vakawanda ndevekuti Wayne kuti akapondwa ndobva atofa here paainzi akarohwa akambonyarara ari mushopo, kana kuti Wayne akapondwa akateverwa akazopedziswa here kwaanga achienda, kana kuti akabva arwadziwa here akazongofa ari ega, kana kuti akadhakwawo akastika akanyura here murwizi mumvura paaikrosa napo. Zvese izvozvo postmortem ichajekesa, don't worry, usanetseka. Nyaya iyoyo tichakupai kusvikira yaenda pamvura yacheka makumbo. Zvakarewo tinoda kuti tigare takuzivisai kuti isusu seUtindi TV hatina kumira kufambira nyaya iyoyo. Tine dzimwe poto dzatiri kubika pasi apa dzatinoti kana dzaibva tichakupakurirai tozokuudzai kuti takabata nhingi yakati, takabata nhingi yakati, takabata nhingi yakati, tikazobata zvenhingi yakati. Saka kwenguva ino hatigoni kuti timbokuudzai zvatiri kuita zvacho, nekuti nyaya yacho iri very sensitive. Saka tinomboita zvatiri kuita. Mukaona tauya neupdate mobva mwamanya kuuya. Chenyu garai mwakabaya subscribe. Saka izvozvi regai tikusiyirei madzibaba Andrea timbonzwa conversation yataita namadzibaba Andrea pamusoro penyaya yaNakisha, pamusoro penyaya yemhuri yekwaGwizo. Regai tinzwe kubva kuna madzibaba, nekuti vari kugara vakabatana nehama idzi. Senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti Utindi ndokuti thickness kana kuti ukobvu. Zviro kuti kana washuwa zvinhu zvikobvu unongomhanya paUtindi TV. Fear not, sin not. Ande munyaya yezuva ranhasi. Madzibaba Andrea muri sei? Tiri nani, masora sei? Taswera tiri pamhepo. Muri pamhepo? Ndinoda kutaura nemi pamhepo paUtindi, vateereri vachinzwa. Okay. Right, tine nyaya nhatu dzatiri kufamba nadzo mazuva ano paUtindi TV pana. Asi 2 dzacho dzandoda kutaura nemi dzakatangira kwamuri uko. 2 dzandiri kutaura nyaya yemhuri yekwaGwizo, yaJokonia Gwizo.
koita nyaya yana Kisha. Right. So ndoda kuti timbotipindurawo nyaya ya 1 by 1 panapa vateereri vachinzwa. Ngatitange nenyaya yemhuri yekwagwizo. Okay, ada kuziva kubva payakatangira. No. Toda kuti vanhu vanzwe kuti tava papi. Kumashure kwenyaya tinotenda kuti vakawanda vakaona uye takauploada mavidhios acho aripo. Tava kuda kunzwa patakapedzisira tiri mudare ramambo Marange. Mambo vakati mhuri iyi ngaifambe tive neumpowo hwekuti akauraya munhu chaiye ndiani. Tikaenda kwasekuru Gonavaroyi. Sekuru Gonavaroyi vakaita basa ravo vakati ndagadzira. Ndine hari yangu yandabika mukudoka kwezuva kusvika mangwana kune zvichaitika zvinoratidza kuti zvinogona kumomotera munhu chaiye akauraya munhu, uye mamwe masoko avakataura ipapo ndeyekuti muri kupomera vanhu vasina mhosva. Right, saka ndadzoka kwamuri manje kuti ndinzwe kuti kubva ipo paya pane here zvakazomboitika kumhuri idzi zvinoratidza kuti zvinhu zviya zvatanga hariya, kana kuti vanhu vacho vane zvimwe zvavakazomboitavo here ndimuri kudhuze navo uye ndimi munopota muchitaura ende ndimi makatanga kubudisa mhepo yacho. Tinotenda baba nemukana wamatipa ndichimhoresa mhuri yeZimbabwe kuti makadii. Nyaya iripo ndingati mamire yakaita izvozvizvi kubva patakabva kwasekuru waGonavaroyi vaya. Nyaya yakaenda kunoitika ndeyekuti wakati taakugadzira after 2 days zvinhu zvichabuda pachena. Nanhasi uno ndakatofonerwa ndanga ndine conversation navo bosi ndakanga ndabuda vachindiudza kuti nhau dzatakataurwa dzedze hapana chidini chakafamba kana kuti chakaitika. Nhau yakabuda ichitsanangurwa kuzi vanhu havana mhosva. Nhasi uno makazwa mukadzi hanzvadzi yemufi wakafa wacho ichitaura kuti vanhu vari kuramba ivowo takatoenda nemaCID mumba mavo tikatoenda kunoona ropa rakanga rakadeuka mukicheni. Zvese zvakaitika paya hatisida kushora munhu akaita basa. Asi nhasi uno pane umpowo hwakatomboitika kuti kune mhuri yevanhu vakauraya wakatombobudirwa nyaya futi ikauya futi pamambo. Saka nhasi uno vanhu ava havana kufara nezvakaenda kunoitika. Asi wakati isusu tiri kuteedza zviri kutaura mambo nekuti tiri mudairira mambo kuti kunoda kufambwa patatu. Asi ndoda kutenda mambo nekuti mambo akataura kuti varume nyaya yenyu yakajeka endi ine umbo endi inozikanwa endi yakatengwa lawyer kuti vanhu vabude. Asi nyaya iripo ndeyekuti mweya uyu kana usina kubuda kuna vanhu aya tinokubatsirai tichiita zvese. Asi dai mafamba mubatsirwe kuti nyaya idzi dzifambe zvakanaka. Saka ndoda kutenda mhuri yeZimbabwe nerutsigiro rwenyu nekuti nhasi uno tine imwe stage yatoda kutopinda hazvina mazuva ba nekuti tigadzirise kuti minamato ine simba ibude kusimudza mweya uya kuti ubude futi sezvawakamboita pakutanga. Saka nhasi uno mambo ari kutaura kuti izvozvi handisi kukupai dheti ndiri kungokupai mukana, asi imimi makaitirwa mhosva iyi endai moita zvamunoita musagara pasi kuti maakuuya nenyaya yenyu kudare inatse kuita value pane zvinonga zvaakuitika nekuti vanhu vari kukumbira kuti mweya ngauye kumadzimba kwedu. Saka chekutanga ndoda kutenda Chief Marange kuti maitiro aari kuita ari kupa muono wekuti nyaya ikasike kutonga nekufamba zvakanaka. Torai muono uyu neuyu. Saka ndoda kutenda futi pachena yekuti ndine rubatsiro rwenyu nekuti nyaya iyi iende mberi nekuti kune maadvisor ari kuuya akasiyana nekuda kwekufambisa information kwamuri kuita. Saka patari nhasi izvozvizvi ndine kuti inini ndoda kuti ndisangane nemhuri iyi muweekend togadzira zvinhu zvatoda kugadzira zvekuti toda kuti chapwiti tichaenda kunobuda nevanhu vakaita mhosva. Okay. Zvinoreva kuti madzibaba imimi ndaakumbobvunza imi direct. Makatarisa mhuri dziri kunongedzwa idzi nedziri kunongedzwa nehama idzi, imi muri kuti chii nadzo, muri kudzichenesawo here? Baba inini kubva ndichiita basa nenyaya dzandaita inini handiendi kunoenda kunopupurira nhau dzisipo ba. Hapana pekuti nhasi uno vanhu vafamba waita zvawaita vanoenda kunobatwa. Tiri tanoda kuti muzive pauti ndiTV nevateereri wese. Toda kuti muzive kuti kana uri mudare machifi ukazi muri kuenda kotsvaga nyaya muchida kuziva chokwadi, taifanira kuti sekuru Gonavaroyi wakaita nyaya waifanira kubudisa mweya, kana kuti pauri kuzi uri kubudira apa uri kuzwisisika waifanira kuubudisa pane umwe poshi. Iri sekuru Gonavaroyi waikwanisa kuti wafende mweya uya uye paropa rawo.
hapana tsanangurira yakaitika paya paya. Hatina kuona kuti munhu wakabudirwa here, sekuru chakabudirwa here. Isusu chatakatoona paya paya hatisida kuashora kana kudini. Asi basa chairo randinoziya kubva ndichiita basa raMwari. Muchifamba muganga muri mudairi ramambo, munotsanangurirwa kwamaenda kuti ini munofambira nhau yakati. Munhu wakauraya nemabhini akati, asi wakudai. Hapana kana wani chinobatika chatakaona paya paya. Zvekuti inini ndakaona kuti kubatsira kwandiri kuita muri. Ndakusuna nepazviri kuenda ka zvimwe zvakaoma. Ndikabvunzana nemapurisa amambo paya paya, akandibatsira akandiona nyaya yanhu asati ambosenza nawo. Hatisi kuziva kuti mashandiro akaita sei, kandakashata sei. Asi chatinoziva isu kana taenda tinoda kutaurwa chokwadi kuti chamafambira ndeichi. Saka chokwadi chatinoda kukuitirai ndechekuti taakuhaka mweyawo kana taakubudisa apa. Vanhu vobva vaita chimwe chinobatika. Asi hapana kana one chimwe chakaenda kunobatika. Isusu hatina anhu haana kuenda achiti anoda kuenda kogadzirwa kuti mweyawo anhu azopfukirwa ndiwo kana kuti ubude kuna anhu. Vanhu vakaenda uchida kuziva chokwadi baba. Saka paya ndo pamakaona kuti vanhu vakawana kugunun'una kana chitakarwadziwa kuti aita hawo basa rawo. Asi zvatinoziva zvinofanira kuita kana wapuwa basa nemambo, pane hwani chinobatika chekuti okay, nyaya yakadai varume ndakuburisa chokwadi kuti vanhu vamuri kuchenesa haasiwoba. Mweya wabuda wataura kana kuti wohwaka, ndo zvatinoziva isusu. Okay madzibaba. Right. Mwatsanangura zvakawanda zvandanzwa, asi in short imi muri kuchenesawo here vanhu vari kunongedzwa? Nokuti sekurigona varoyi vakati ini vanhu ndiri kuvachenesa. Inini handina kana wandiri kuchenesa baba kune vanhu ava, handina kana wandiri kuchenesa, nekuti ndinoziva kuti nyaya iripo neiripo nematara andinoita kana kuti neminamato ndinobata kana kubudisa panoita nyaya dzedza. Ndingoendese chinhu junju kana kuti chinhu chisina kwachakatarisa baba. Ndinoendesa nyaya dzekuti kana vanhu vachifamba chokwadi chekuti waende vanonga vanacho kuti chokwadi chakadai. Tichavatsanangura kuti nhau yakadai. Ndakushona baba nyaya isati yapera mamambo. Ende mambo ndakatenda nezvaakataura kuti varume ndakumakupai mukana, ndikupi gate repamberi, endai munofamba. Nekuti chiri kuita vanhu vaya vari pasi kuti vatsipike kana kuti vashandisa zvavanoshandisa. Saka nhasi unowu pamani ndine ma-information andifunga ndakambokusanangurirai baba. One of them family dzaya dzakanga dziri pato akaenda parufu pepagwizo kumwe munin'ina wemunhu akauraiwa, akaenda kozipwa nenyama pahuro apa, akati uyo uri kuuya parufu panapa uzoti baba ako akauraya mukoma angu here, makazwa ndichitaura panapa. And ndine marecordings andakamurekodha. Two, ndine imwe family yaitotaura kuti yakafamba katatu kese ikaenda kobata kuti shuwa zvakaitika, asi ichitoshupika kuti kana pane zvinoda kuitwa zviitwe zvinoitwa. Ini ndine marecordings kwete zvekuti ndikutaura pamuromo ba. Ngekuti vanhu vacho vari kutoziva kuti mhosva iripo kuwana, asi tisi kudiwa kuripa nekuti vachikwanisa kuvhara. Tabva futi kwamambo, inini zvazvinoita inini semubatsiri tichigara munyika munzvimbo iyoyo. Vanhu vanoti waya vane mhosva waya nevamwe vacho vasina waya, vasi vanhu vandochivabatsira vachiziva information yakadaro. Vamwe vacho chitibva kwamambo the following day akatonifonera kuti ndaenda kuMozambique. Saka nditorine maudhiyo zvokuti zvichizotendera pautindi TV ndinokwanisa kuti ndizokusendera imimi maudhiyo aya mozapanda ipo papo vanhu voteerera kuti vazive kuti vanhu ava mhosva vanadzo. Zvakanaka, zvese izvozvo tichazozvida. Ndo basa redu chairo tijekese nyaya. Right, tisati tajambira munyaya yaana Kisha. Tiri kuti isusu panyaya yemhuri yekwagwizo tombomirira pamuri kuda kusimudza futi mhepo yacho zvakare. Iyi masimudziro atakaita pekutanga kuibudisa kwedu kusairirwa manje tamakumira taakuchita basa rekuti simudze mweya uya udzokere kuna vanhu vakauraya munhu manje. Saka toda kuti pautindi TV nemhuri yeZimbabwe yese iende kunoona kuti chokwadi chacho chinoda kuzi chibude pachena, chakufanira kuti chibude pachena. Saka baba tinokugadzirira kwatiri kuita zvekuti chero nguva muchazozwa kuti nhau iyaya manje kaere yadhuka. Okay, pakachena mwazvita takanangana nenyaya yemhuri iyi yekwaJokonia Gwizo, yekushaika kwaGwizo uyu. Takuda kujambira munyaya yechipiri yaana Kisha, vanasikana vekubudirwa vaya. Nyaya iyi kana ndisiri kukanganisa takapedzisira tiri padare ramambo Marange zvakare. Pakanzwi panga riri zuva rakuti mhuri yekwaana Kisha nekamwe kamusikana kaya kanonzi ani zviya kamwe katsvaka. Ndatoka kanganwa ka. Kakako twanga turi tuviri, mhuri yekwaana Kisha nemhuri yekamwe katsvaka.
praise ranga riri zuva ravakanga vauya vapiwa namambo kunzi vauye vakagadzirira kuzofamba pamwe chete nemhuri dziya dzainongedzwa dzichipomerwa nyaya. Asi pakazoitika challenge yekuti mhuri yekwana Kisha nemhuri yekwana Praise yakapa chichemo chekuti vaitaura zvinhu zvinenge zviviri zvitatu. Chimwe chavaitaura ndechekuti mari yakakwana isu yekufamba hatina. Chimwe zvechavaitaura ndechekuti kuruda kuendwa kwacho kunana cheche choko isu hatisi kukuda, tadii mambo atitsvagira dzimwe n'anga, kureva kuti vanga vachiti vamhangarwi vari kuda kutitungamira kuenda kun'anga dzavo dzavanoziva. Right, saka zvakazokonzera kuti zuva iri vasafambe. Saka toda kuziva kuti vakazofamba here rimwe zuva risiri riya. Okay, ndinoda kutenda baba nemabvunzira muri kuita akanaka, ndichitenda futi mhuri yeZimbabwe neminamato yawo nerutsigiro rwavo rwaari kupa tichivaona nezvaanenge achitaura. Ndoda kutenda nekuti ndakafonerwa zvichizi ngatiende kwachief. Ndobva ndaenda kuona kuti izvozvo zvandisi kuenda kwachief nokubudza nekuti inini semubatsiri ndakutowengwa nevanhu waya kuti ndiye uri kukonzeresa kuti tifumurwe tidai. Saka vanhu ndakauta kuti chiendai kwachief, asi inini munamato ndiri kubata kunoku. Saka zvakazoenda koitika vanhu vakafamba, asi before wasati wafamba wakati madzibaba isu hatina kugutsikana kuti zvokunatsa kuita sei wana uchidai, ndadomboenda kwasekuru tafu titendere bhozi ndimi akatanga dare. Wakatorana wakaenda kwasekuru tafu wakaenda koona vanhu pagirazi waroi wese waya zvakapa confidence yekuti wachibvoko ukandifonera kuti madzibaba tadzoka takaenda kwasekuru tafu. Saka madzibaba isusuka here tochiita sei kuti nhau iyaya ifambe zvakanaka nekuti tiende kwekuti taenda tinoenda kobatsirwa tichibudirira. Ndakatsanangura kuti handii makaona ndichiti ndaende kurwisa kuti mi musaendeswa kuri kutaurwa nevanhu wamurida kuenda nawo. Saka ndakabata munamato ndikati nhasi unowu mukasvika kwamambo, kana masvika musaenda pana munhu wakadai kwatakaenda kuya kwekuti hatina kugutsikana nezvakabuda. Inini tikumbirai kuti tida kuti tibude. Wakasvika wakati aizvozvo ndichibata munamato, shosha wakafamba wakaenda kofamba pamunhu wekutanga ndewe Z50 akataurirwa kuzi vanhu vafamba ava nyaya yenyu ndeyekubudirwa kwana, asi mese ine muri apa chiri kuita kuti wana wabudirwe. Mhepo dziri pamuri nekuona zviri pamuri zvamuri kushandisa wana ndipo zviri kuita kuti wana wabudirwe. Vanhu vakanga varipo vobva vati nyaya taizwa, muprofesa wamambo akanyora maminesi, wobva wadarikira wobva waenda futi pane imwe n'anga yaakaenda hazi after 22 kwana Mupudzi. N'anga yayo chienda kotaura something kuti muri kuona nyaya iri kuitika apa, vanhu kubudirwa uchidonha. Vanhu imimi ndimi muri kukonzeresa vana ava kuti vaite maproblems avari kuita. Musaswera henyu kuenda mberi kana kushupika nekuti pese pamuchafamba munobatwa. Saka nyaya akazoenda koitika varoi waya vakazoenda kotaurira vana mai Kisha namai Praise kuti nyaya taizwa tingapedza mari, ndakukumbira kuti hambai tobatsirana kurapisa vana. Saka chandoda kutenda mhuri yeZimbabwe ndeyekuti patinonga tichiita nyaya dziya tinonga tichida kuti vanhu vasunungurwe endi chokwadi chibude pachena. Hazviiti inini kuti ndikurudzire vanhu kana kuti nditi itai ichichi endai kwamambo pane nyaya dzimanyepo dzinokwanisa kuzosvipisa inini mabatsiro anonga ndichiita vanhu. Ndinovataurira kuti nyaya muri kuenda naye inyaya iri pachena neri kobuda, because kufamba kwenyaya nekufamba zvakanaka kuchaita kuti basa raMwari rirumbidzwe kubudikidza nezita rangu ranonga ndichiti nhasi uno basa randiri kubata Mwari ngaakutungamire apa neapa. Saka chandoda kutenda mhuri yeZimbabwe nekuti tiziye ndechekuti isusu hatizogoni kuti vanhu vachida kuti vafambe kuenda kwamambo nenyaya dzakakura isusu tovati endai kana dziri nyaya dzemanyepo dzisipoba. Tinopa vanhu direction kuti nyaya dzamuda kufambira idzi kana taita ichitai musashupika dzinoenda kunobuda. Saka ndoda kutenda mhuri yeZimbabwe kuti kumativi mana kwesiwa muri basa ratiri kuenda kunobata neminamato yenyu zvekwana Kisha nyaya yapera, asi zvayapera taakuchimirira mutongo wamambo musi wechitatu wamambo Marangi patichadzoka kudare tichienda kunopedzisa nyaya iyi. Ichienda kunopera ndo taichapuwa mutongo, asi pane dzimwe secret dzatisikakwanisi kutaura pari zvino dzirikuda kurongerwa vanhu vari kuita nyaya iyi kuti vazoziva kuti izvi hazviitwi neushereketwa nezvaari kushandisa zvichibva zvatorwa zvachose. Endi chakandifadza ndechekuti pane mwana waitumwa nezvinhu zvaaipa asikana ekudonha, akazoti asvika padare tichada kugadzira mhiko yedu waidonha ari kumba achidonha ari kumba pasakaita back to sender. Akazoti achingasvika padare kwaakudonha mweya uya kwaakutanga kuchibuda, akazosara ofamba
oita zvakakuenda kun'anga kana papi zvanga zvatodudzira kare achiri padare. Chandinoda kuzivisai paUtindi TV ndechekuti pandakaenda back to sender pakaenda koti izvozvi kuna wakatofirwa nemwana zvekuti ndichakudaidzai baba kuti muuye kumba. Pane wakatofirwa ngemwana une hwanofu muroyi inongedzwa une muzukuru zvekuti izvozvi akapakazotidaidzwa mapurisa achida kutemwa nedemo. Umwe wacho wakarohwa nezvinhu ichibva kudoro mwana wacho. Umwe wacho handisi taurwa nemazita kutarisa bhuku uya izvozvo wakaenda korohwa nestroke yekuti saidi rake rimwe rakaenda kunooma. Saka back to sender takagadzira yakasiya vanhu vaviri vasati varohwa ndiyo asi amwesa akaenda kunorohwa ndiyo. Saka ndoda kutenda paUtindi TV nekubatsira kwamunoita nhau idzi kuti nhasi unowu pamakabudisa nyaya idzi hatina kuzoenda koshupika paya pataiti anhu aitungamira kuti ngatiende kwakati aroyaya. Takazoita zvo zviri pamutemo zvekuti akazozviona kuti nyaya zvayabuda pamhepo panapa hazvichaiti kuti control but zvichafumurwa futi. Okay, saka nekumwe kutaura tiri kutaura kuti panhau yaana Kisha vanhu vainongedzwa vaya vakandobatwa, vanhu mhuri dziya dzakazotenderana kufamba, vanhu vainongedzwa vakabatwa. Wakabatwa asi wakati takazobvumirana kuti ngatichivabatsira ngatibatsirane tirapise vana kuti nyaya idini ipere. Asi judgment yepamambo yakadini manje yakamira musi chitatu asi akabvumirana kuti nyaya taiona shuwa ngatirapise wana tiri pamwe. Saka chitatu nyaya iri kudzoka mudare ramambo Marange. Chitatu nyaya iri kudzoka mudare ramambo Marange but pane secret yandichazokuudzai after vanhu vadzoka kuti musafumura zvimwe zviro. Pane step yakatoitwa ichapindira tsamba ichabva kuzinata yekuti basa iri inini pangu pandakaita wakandikumbira nedzimwe makumbiriro akaita kuti aikumbira kuti tidai pane tsamba ichatobva under zinata ichabuda. Tsamba iyo yabuda manjika ere pane zvimwe zvichaitwa zvekuti vanhu iwavo vachazopfidza nerimwe gore kuti zvatakaita zviyaka ere tikazobata futi inobva taparara. Okay, mwazvita madzibaba Andrea, ndo nyaya yandandichida kunzwa. Ndakufonerai ndakuremekedzai nekuti nyaya dzese idzi dzatutaura, nyaya yemhuri yekwagwizo nenyaya yekwana Kisha, hatina kutanga isusu seUtindi takatanga kudzitorera kwamuri tanzwa kuti ndokwanga kwata chichibvondokera chichibva ikoko. Dzaizopinda mudare ramambo Marange vanhu vatanga kubudirwa vari kusoverenyu. Saka ndosaka tiri kupota tichikufonerai nekuti tinoziva kuti munenge muine mamwe ema-updates atinenge tisiri kuziva ba. Ndinotenda baba, ndinotenda chaipo asi nemufaro wakanyanyisisa kuti nguva yasvika yekuti vana vasunungurwe. Chitatu baba, tinofanira kuti taonana pachabuda mutongo asi munofanira kunge muripo pachafambwa dzimba one by one kuchienda kunotorwa urombwa neushereketa hwaishandisa kuwana. Saka nhau iyi tiri kutofara zvakanyanyisisa kuti muchaiposta tichipinda paimba one by one hamufani kusara kuti vana vaZimbabwe vachiona tichibata nyaya idzi zvazva vamusazoita zvekufungidzira kana kufunga kuti idhirama ba. Vaende kunoona kuti vanhu vaya vazotorwa urombwa pakati pakabatwa chakati ende inonga tisisiri ndega ndichanga ndiripo pane basa richaitwa. Pane vamwe vachatonga varipo vachiita iri basa. Saka tichakumbira kuti Utindi TV wapedze nyaya iyi waone kuti nyaya dzatinobata dziya dzine umbotu tiri kuita zviro zvinoenda kunopera. Nhasuno nyaya yatabata yaenda kunopera taakuchitarisana neyekwagwizo ende yekwagwizo tichakumbira Mwari atipe zano kuti nyaya yekuparadzwa kwemurume uyu wakazviita neikweya iende kunobudirwa kune vanhu ivavo. Saita saizvozvo mhuri yeZimbabwe inofanira kuona futi nyaya iyi ichienda kunopera sekupera kwaita nyaya kwana Kisha kuti chitatu mambo ichika mutongo wake vana vaya vanofanira kuti vaenda kunobhadharwa, mambo uchabhadharwa, zviro zvoenda kunotorwa, vanhu vosunungurwa. Mazvita madzibaba. Tinotenda zvikuru nenguva yenyu. Ndinotenda paUtindi TV. Masvita.